Pakaipa mhuri yeZimbabwe, mukuru wezeki vaPriscilla Chigumba vaita tsaona vari munzira yekuChinhoyi, apo pavari kunzi ivo nevamwe vavo mota yavo yarohwa netenga ichibva yabuda murodhi sezvatiri kuona apo. Asi ivo havana kukuvara nevamwe vavo, but mota yavo ndiyo yakuvara. Asi tiri kuona kuti maZimbabweans ari kuti aiwa dai vatofa. Asi toda kunzwa kubva kwamuri kuti munoti kudii, nekuti chero vakanzi vafa hapana zvazvinobatsira vana veZimbabwe. Ngatidzidzei kufunga zvakanaka. Ngationei vanhu vanga vari padambudziko iri oro patsaona iyi vachitaura uyezve vachitsanangura kuti zvii zvaitika. But it's leaking a bit. Koza we-accident usho iyeyu ndiye mukonzero uyu.